ndakamudaini, ndini wani ndakamupfimbaini, ndini wani ndakakanda shoko, ndiri ndega akandida. Kovesha chivabva nepiko, kove godo vauya naniko. Kovesha chivabva nepiko, kove godo vauya naniko. Kana maramba imi ndoenda ndega, kana musingade ndoenda ndega. Kana maramba imi ndoenda ndega, kana musingade ndoenda ndega. Kana maramba imi ndoenda ndega, kana musingade ndoenda ndega. Kana maramba imi ndoenda ndega, kana musingade ndoenda ndega. Okay, so ndambokudza ikanyaya. This is an African love story. Saka paivepo nemumwe mukomana akanga nemusikana wake, vakanga vadanana, vakafambidzana zvakanaka, zvaiyemurwa nevamwe, asi sezvineiwo pakanga pane vairwadziwa, vaitova negodo pamusoro pevaviri ava, nekuti rudo rwavo rwakanga rwabhebha, zvakanga zvazivikanwa zvikatekeshera nechimana chese kuti vakanga vari murudo. Sezvamunongoziva, pane chakanaka wakaipa ndipo paanoda. Pakamuka godo, pakamuka ruvengo. Vamwe zvavaita vaitoenda nemashoko emanyepo kuzama kuparadza chete rudo rwevaviri ava. Vamwe vaitoenda vachinoshora nekushoropodza kuzama chete kuparadza rudo rwevaviri ava. Zvino mukomana anozovapindura achiti, ndini wani ndakamuda, ndini wani ndakamupfimba, ndiri ndega ndakakanda shoko. Saka veshanje vari kubva nekupi? Ko vegodo mabvawo nekupi? Handiti? Nekuti pandai mutevera ndaive ndega, naizvozvo ndichange ndingori ndega kwese kwaanoenda. Zvikanzaiwa hauna chauri kuziva. Baba vake vakadai, mhuri yekwavo yakadai. Zvikanzaiwa zvese izvozvo hazvina mhosva. Kana ndichifa, kana ndichirohwa, kana ndichapinda muna taisireva nekuda kwerudo rwangu naye, hazvina kuipa. Saka rwiyo rungano urwu runondisimbisa, rune chidzidzo chandakada panhau dzerudo. Pamwe pacho, you really have to fight for love. Sometimes you really have to stand for the one you love. Nekuti varipo vane godo, variko vanorwadziwa pamusoro perudo rwevaviri. Zvinokatadza kuziva kuti nhau iyi ndeyangu newandinodanana naye, hainei nevanoshoropodza, nevane godo, nevanotaura. Unogona zvida dzimwe nguva kuteerera mashoko achakuparadzanisa. Uchateerera mazwi eruvengo negodo achaita kuti munetsane, musvike pakutozoparadzana. Ndinovimba rungano urwu ruchakupawo zvidzidzo muwanano yako, relationship yako, zvikufambire zvakanaka. So yeah, sometimes you really have to fight for love. And sometimes you really have to be selfish about it.
You have to choose you. You have to do what makes you happy. You know what makes you happy. You know what you believe in. You know what you want. Okay? So you just have to do you sometimes. Choose you over anybody else. Like, you can't really live a life, no, of pleasing other people. Besides, you're not just going to make everyone happy. Can you? It's not practical. So, can we really say you're living when you're just doing what other people think, choosing what other people are telling you to choose, going where they want you to go, doing what they want you to do? You know. So at which point in time are you gonna do you? At which point in time are you gonna choose yourself? And thing is, you are too concerned about what they think about you, what they say about you, and you becloud your thinking with all that, which doesn't give you space to think for yourself, to choose for yourself. For that's what you need to do. You are a unique individual. You have your choices, you have your needs, you have different needs. They've chosen what they want. They've gone for what they want. They didn't consult you. Neither did you suggest. So how come you are giving them the keys to your own happiness? You're giving them the power to dictate what to do in your life. That can't be a life. Life is worth living, and you should find your own purpose. Sometimes they say good yangu is good yako, and good yako is good yangu. You see, Soja Love akati hanzi mwakati Kingsgate, mwakati Everest, mwakati Lion, mwakati Zambezi. Upona. So kada undimanikidza kubhema Pacific manje nekuti iwo ndo iri kukuitira, then there's a problem. See, so let me be me for once. At least I should take responsibility for my actions. I should be accountable for my choices. If there are any improvements that I have to make, if there are any changes that I have to make, it has to come from me, from my own, self-introspection and everything, my own analysis of my decisions. So when things get bad, when things go wrong, after I followed your decision, be sure, promise to be there, to help me out. Thing now is, none of you are there when we are suffering. None of you are there when we go into deep shit. Instead, some of you actually will be standing over there laughing. See? So sometimes it's really better to make my own choices, do what I want, and I should be responsible and accountable for my actions. This is what I think. Think about it, and I think you also come to agree with me.